mazimbabweans mamuka sei kunoti nongodzungaira nesango ko zvino zvingaitwa sei? Nyika yedu yakapindwa napongwe iyi, yakapindwa nezvipfukuto, but we hope kuti phase yatiri kupinda iyi everything will be alright. And I just want to let everyone know that there are serious talks behind closed doors. There are serious talks with those from opposition political parties. There are serious talks with civic organizations. There are serious talks with churches and everyone else. So I hope kuti zvinhu zvedu zvinobuda zvakanaka. But what we are concerned about is even those from opposition who are representing us. Because some of the people, a whole lot of people over there, vane makaro. Saka we won't be comfortable nevanhu vakadaro kana vachiti represent. Imagine kuenda chavango nondri opposition, then he will represent you. Saka we are always skeptical, we are always worried. Saka but let's just give it a chance to know the result inobuda. Because when Comrade Geza comes out vakuita press conference, I think ndo patichanyatsoona kuti way forward yedu yakamira sei. I think ndo patichanzwa kuti government iri kuuya inenge yakamira sei. I think ndo patichanzwa kuti life yedu as Zimbabweans ine direction yekuenda kupi. But I'm 150% sure, I'm 150% correct that ED is going. He knows it and he's already gone. So this delay and stuff like that, those people store a lot of things. Saka what we are worried about is it may be mfungwa medu tineta kuuya pfungwa dzekuti saka vari kumupa time yekuti aburitse zvinhu zvake zvaakaluta. Once taita izvozvo, then the next leader anouya anongoita the same thing. But if we set a record kuti everyone should be accountable for their actions from 1980, toda kuchekwe matenders because ndokunobvira corruption iko kuya kutenda board kuya ndokwekuti munhu anobva anorara kumba kwake ofunga kuti handiri kuda unovaka imba ine 50 bedrooms, umbva ati saka ndocreata tenda ripi, and then they create tenders vopana pachavo. Munhu anopiwa tenda rekugadzira road haigadziri, munhu anopiwa tenda rekugadzira grid tied solar power plant haiite, munhu anopiwa tenda rekunoreviva Zixco Steel umbva adya mari yacho. Saka all those things we can't just ignore them. People need to be accountable for whatever they did. We need a Zimbabwe that works for everyone, that works for the future of our children, that works for the economy of our country. We want a Zimbabwe with transparency. We want a Zimbabwe with good governments. We need a Zimbabwe with accountability. We also need, as people of Zimbabwe, we also need to think about what we want as Zimbabweans. We need to have a plan. We need to have a roadmap. We need to have something like a 50-year plan that we may say in the next 10 years, we divide it maybe into 10 years. And then we say the next 10 years, we want to achieve roads. And when the roads are done, we know that we will do it in a good standard way, that when it's done, we know that we have completed the roads. Kwete kuti unonotswanya matsito namatara eta black and then you break up around uchiti honai zviri kuitwa na President ED. You can't celebrate kugadzira road.
Saka, we need to think about what we want as a people. And then pane leadership iri kuuya, whoever is coming, maybe from ZANU-PF or from wherever. MaZimbabwe ndoda kuti mucheke chinhu one. Palida ari kuuya kana kuti imi muone kuti we now have a new Zimbabwe. Tarisai vanhu vanenge vari around munhu iyeye. Ukangoona munhu iyeye akauya, and then you see the same faces. Ukangoona ari ED abva chete, vari president Mnangagwa abva chete. Vamwe vese vaya vamunoona ana Chinamasa, anani, ana Obed Mpofu varipo. Then you know that we are not going anywhere. Those people are a case to Zimbabwe. This are no Obed Mpofu, ana Chinamasa and stuff like that. All those people are useless. Those guys are criminals. Those guys doesn't help anything in Zimbabwe. Kwese kunana railways ukuvane vakaisa hama dzavo vakaisa hapana chinosenza. We need to start from ground zero. But what I know is President Mnangagwa is gone. Saka izvi zvevanhu zvekuzotukana, zvekuita sei, zvekudidi, zvekuita maarguments kuti ningi ndiye achaita chakati. Aiwa, izvozvo zvinototiratidza kuti kana vanhu vaakunetsana, kana maakuita zvemaarguments, zvekuda kuita sekuti inini zvandiri kutaura ndizvozvo, aiwa hatisenzi katichidaro. Ndo the same system yatiri kuramba. Ndo the same system. Hapana munhu ari entitled kupolitical position, no matter who. That's how politics works. Ndosaka uchiti unogona kupinzwa nhasi woburitswa mangwana. Because you are not guaranteed kuti iwo uchafira apa. Ende hapana munhu anonzi ndiye anenge achifanira uyoyo ndiye ari suppose kuita president. Why? Because tineta kuda kubvunza kuti maqualities ake ndapi. Because we need a leader with leadership qualities. Kwete kuti munhu anongopinzwa nekuti ndinowirira naye kana kuti uyu ndewe kumusha kwangu. Tikadaro manje hatibudirire Zimbabweans, because handiri kuona kuti ini kumusha kwangu ndekuna ana chief kuye kunjanja kuya kudhuze nekunjanja ikoko ndokwana vice president Chiwenga. Saka the next person wandoziya pavanhu vese vari muleadership vaya vice president Chiwenga. But I don't do like nekuti munhu anobva kumusha kwangu saka ndaakumusapotera izvozvo. Then ndisasenzetsika brand ndikadaro. Ndotarisa kuti munhu anorepresenta chii, plani yake ndeipi, ndokuti iwo ndikusapoti. Hanowana, kwete kuti unongouya wakapfeka suti une Rolls Royce yawakatenga, and then ndaakutochinja ndaakusapotawo nekuti ane Rolls Royce. Handiri kuona kuti ipfungwa dzakadhako. Ndokuura kwepfungwa ikoko. Une uri munhu asingasenzesi brand. Saka varume Nigrikin, muchinda uyo aenda uyo, zvandiri kukuudzai. Pane ma-serious talks behind closed doors. Saka, ndosaka muri kuona vamwe vese, zvema-2030 zviya anagarwe vaya muchiri kumbovaona. Nana Owen Mudamule zvavaiita zviya. Nana Menomwe aionererwa, anonzi anouya muchinda uyo, ari kumhanya-mhanya ane bvepfe uya uyo. Tungwarara. Ndakambokuudzai mazuve ekutanga, vanhu vakati muchinda uyo ari kutaura ari kuzviwana kupi. Vachanyarara izvozvizvika. Unoziva kuti what I'm worried about. Vanhu vese vamaiona vaidhaivheta zvinhu vachitora matenda vachiita sei. Munhu ari kupinda iye zvino, whoever is taking over, akangopinda chete akaita zvekutamba, anenge asurrounded the same people futi ivavo. And then we'll be back to square one. Hapana kwatinei tichienda. Saka panoda kusetwa record kuti the next leadership inozouya won't even think about looting, won't even think about abusing people, won't even think about giving out our resources to Chinese, to Arabs. Vachivaka ma-cities, vachivaka ma-towns, vachicreate employment through our own resources.
ende vana vedu vachitambura. Vapfana vedu vanoswera vakagarawo mabridge. Hazvinakidzi unoita seuchachema so. Unoziva kuti pane maprograms andogara ndichiona emachief aya, especially Chief Mutasi and stuff like that. Ndogara ndichifunga kuti zera rese iri vanhu vari kunetsana nenyaya yekuminda, nenyaya yekuti uyu azondidai, uyu azotora mukadzi wangu, uyu azodii. Vakomana vese vangadai vari kubasa, vasikana vese vangadai vari kubasa. Nguva yatakakura madharedha aienda kubasa. Wewe usingaoni kashoma kuti waiona vakomana vakawanda vaienda kubasa. Hanimaona. But iye zvino vanhu vanoswera vakagara mumabridge. Hakuna kana kwekuenda. Saka inyika ipi ino mutauni muya muHarare maakuita kunge mukomboni. Kuti okay inoregera kuvhara sei? Imuchibvumidza vanhu kuti vasvikowaridza pamusiwo peoke iye iri iyo inobhadhara tax. Vanhu vanosvikotengesa the same things zviri maokei nechipa price padhoo peokei. Vanhu voita shopping kunze kuye. Saka shopu inoregera kuvhara sei? Kana yavhara and then mozoona maeffects acho. Bwezi kambani inenge ine mari kustock exchange. Munhu anenge achitengesera padhoo anenge asina, akaona mapurisa anotiza. Okay, hakwanisi kutiza neshopu iyeke. So that's how it works. But hatina leadership. Ana Jacob Mafume, tarisai vanhu vakabva kuopposition. Ndoda kuti ndikuonesei maZimbabweans kuti kana inini ndakazorealize, ini ndakasenza neopposition as I said before, kubvira kudhara. Actually MDC haina kutanga kusenza 99. Takatangawo ma97 chaiko. 98 tichipinda muvanhu. Nana maidongo takatanga kuma 95 94 kuHarare South kuSunnyngton kuya nekuna ana aKD nekuna ana Adbenis and Martins and stuff like that. Kusingapindike. Vanhu vezano vanozviziva izvi. Patakangobva ikoko nobva vasara vaona kuti hapane gap. Vanozviziva nyange president Mnangagwa izvozvi ukavabvunza vanozviziva kuti kuHarare South kwai kwakaita sei kwaMagredongo. Vanokuudza. Ukabvunza vanhu vaiveko vanoziva history iyoyo. Saka hatina kutanga politics nhasi, but now I've realized inini pachangu kuti party politics hadzisenzi muZimbabwe. It won't work. Zviya zvekuti party yangu ndo yawina saka yaku nebehavior yatinayo, that won't work. The only thing that works is for us to come together. Tosiya zvemapolitical parties, toista vanhu vari competent, voleader. Anenge anetsa obviswa. Because chinonetsa mukaisa vanhu vari under mapolitical parties, vanozvipa mapowers ekuti ima hamukwanisi kuvabvisa. Saka vanhu vakaenda vasiri bounded to political parties, very easy kubvisa. Because that person will be an individual ari kufinance. Anenge asingabvi kubackground yepolitical party. It's easy to remove that person. Animon. It's easy for the president to be removed. Because my political parties anenge aripo. But hakusiri iko kunotorwa vanhu vari competent. Kunotorwa vanhu 1-2. But kana vakumberi uku kweleadership, kana zvazvinhu zveZimbabwe, hapasina zviya zvekuti pamberi neZANU-PF, pamberi neTriple-C, pamberi neMDC, pamberi neZANU-Ndonga, pamberi neZUMU, pamberi neZUDU. Aiwa, zvine zvisiko izvozvo. That's a Zimbabwe that we want. That's a Zimbabwe that we are anticipating. And pane nyaya dzakaitwa kudhara. There are a lot of atrocities dzakakomitwa nevanhu vari kufamba zvino vanotozikanwa kunzi kumaTebeleland kwayo naningi. And you hear your leader saying anochoose a commission of inquiry inenge ichibva kune imwe province. Iko kubulawa kuine vanhu. Vanhu vakaitirwa mhosva idzodzo vosvikoudzwa zvekuita nevamwe vanhu vari kubva kune imwe province. We don't want things like that. We want the people from Matabeleland to organize themselves. Vogara pasi voita meeting collectively. And then kuonekwa kuti kwakaurayiwa vanhu vangani, vakaurayiwa sei. Kotsvagwa kuonekwa kuti vanhu vachiri kuexista vaive part of that ndaanani. And then we clean our country, we move forward. Akauraya vanhu 2008 ndaanani. Anasikotisa kupwanya vari kufamba.
akatuma vanhu vakauraya Pastor Masai. Ende kuri kubuda nyaya yekuti uyu Owen Mudancuve is part of nyaya yemagenerals iri kufa. Pari kubuda information yekuti vana vapresident Mnangagwa ndo vari kuoperate a drug thing kumaavenue kuye. So what kind of government is that? Imimi vari kusupporta President Mnangagwa. What kind of leadership is that? Is that not thuggish? It's not corruption, but it's witchcraft. It's more than the devil, what they are doing. Unotengesera vana vadiki madrugs iori leader. Ndiuri kufanira kuprotecta vana iori kuvauraya nemadrugs. And then you call that person a leader. Une brains dzakakwana here. Iwo unei? Ndakaona vafana vachiimba kuZANU-PF. Unoziva unonzwa tsitsi. Munhu anonyatsoonekwa kuti haana kana chaainacho. Pamwe anongopuhwa mota dziya dzekunzi driver vane malaisensi uyai mudhiraivhe mota idzi. Otofunga kuti apuhwa chinhu chakakosha. MaZimbabweans haikona kukoshesa mota zvakadaro. Ndakazviona kuti tine problemo futi yekuti vanhu vanoona mota kunge something chiri very important. No, it's not. Let's be focused. Let's plan our future. Future haivakwe nekuti une mota. We need to unite, whether une mota kana hauna. Zvazva zvekudana zvekufunga kuti because pride ndiyo inotikuvadza. Yekunzi haina handingaonekwi nchiita izvozvo ini akana. Apa munhu izero hapana kana brain. Munhu anenge achitaura izvozvo. Saka wakomana hatibatanei whether une brain kana hauna. I know kuti vanhu vanosikwa zvakasiyana ende vanhu vane maonero akasiyana. But there are certain things zvekuti zvikaitika unoona kuti nyangwe munhu aine pfungwa dziri less anoonawo kuti apa pachaita apa. Ukaona uchitadza kuona izvozvo then hamenoti unenge usiri munhu ka. Handiti maona. Saka hatibatanei. A new Zimbabwe is coming, and to whoever is coming, we need an inclusive leadership, as I said. And we need accountability. We need a leader with leadership qualities. A genuine leader who is honest and who represents everyone. Do leader watiri kuda Comrade Geza, do ma-leaders atiri kuda Comrade Chivero, do zvatiri kuda isusu. Saka kuti tidzokere matendazi ese vanhu vakaita mhosva vese ende vamwe tiri kutovaziye vachiri kuita mhosva nanhasi. Tungwarara achiri kutoita. Paitaurawo ndiri kuda kucherera maovhets mabohos. Achitaura izvozvo vaitobazve. Saka kuba kwacho hakumire. Every day vari kuba. The more we wait, the more we don't need them. Even in the next hours. We don't need those guys. Those guys were supposed to be gone like yesterday. It's good for everyone. It's good for the country. It's good for our children. It's good for the future. It's good for the economy. Vakomana vaya vasavepo. Vese. Haikona kumbotarisa kumeso. Vese they were against you, Comrade Geza. But yes, zvinova kumirira manje kuti vaone kuti mhepo iri kuenda kupi. Kana vaona kuti mhepo iri kuenda, kana muchida mubate mazwi angu. Panonzi President Mnangagwa wabva nhasi. Nyangwe nevava vachikutukai vaya. Unoshaya kuti ndiye munhu here. Akazobvunzwa unonzwa isi taitumwa, taiva under pressure, taitakazodai. Those people are not good around you. They are not good people. We don't want them in the political space of Zimbabwe. Vanhu vakadaro. Saka hationei kuti zviri kuitwa zvacho. Munhu wacho ari kuuya, please, Comrade Geza nevamwe vese vari kurepresenta. Please, ngarepresenta the interest of Zimbabwe. Ngarepresente Zimbabweans. Hatidi munhu anosvorepresenta political party. That won't work. That won't work. Hatisi kuda zviri kuitika izvi kuti Blessed Mshanga anosungwa kunzi wakainterviewirei Comrade Geza. Kana makazvitarisawo, kana vanhu vane brain chaiwo,
unganzi iwo uri kuita basa renews but usatore zvakati. Unei wasiya nei naHitler? Unei wasiya nei nechimupfanha chiya chekunorth Korea chii? Nyange kuRussia chaiko vanhu vanotora news one vachituka Putin. Is very powerful. Haumbomuona achiita izvozvo. Chii nhai maZimbabweans? Chii chaicho? Chii macomrades? Why? Is it wrong kuti tinokusiya wakadaro akabirira maelections muchizviziva? Muchinda wayaba maelections uyu akasiyiwa akadaro. Akabirira maelection 2017, akabirira maelections 2023. Aripo vanhu vakanyarara. And then ari kubira nyika day and night. Vanhu ndobva zvazoonekwa manje kuti kuna kwatiri kuenda. But all those crimes dzofanira kuitwa accounted for. He needs to be accountable for whatever he did and whoever was involved. Hazvina basa kuti ndiani ndokuti Zimbabwe isete record vanhu vachinji. But mukati zvese zvakabiwa, gold rese rakabiwa, twese twaiba kuti kunana Hubert Angel, nana Passion Java, nana Wicknell, nana Scotty, nana ani vese vanhu vari kuba. And havasi vanhu veZanu PF. Scott haasi munhu weZanu PF. Passion Java haasi munhu weZanu PF. Hubert Angel haasi munhu weZanu PF. Magaya haasi munhu weZanu PF. Animona vese ana Scott havasi vanhu veZanu PF ava. But problem yamunoita, especially supporters, young people, munoseenzeswa every time nemadhara. Vanokuseenzesai kana papa mari vana vaMnangagwa, vana Wicknell, vana Scott Sakupwanya, vana Hubert Angel. Havaoni kutoitei kwese kwamune muchienda muchipondeswa vanhu kuye. Muchinzi ndai munorova nhingi, ndai munorova imuchibvuma izvozvo. Endi vanotogara pasi votaura kuti hatodedza mafanha vaya vembanje vaya. Mune muchitonzi vafanha vembanje vaya. Tikavapa $10 hachinonobvondoka. And you do exactly the same thing. And they will keep on doing that and you can't even figure it out. Vamwe vakupenga, vamwe vakuita sei nekupondeswa vanhu. And you carry on doing the same thing. And one. Saka munofanira kuziya kuti kana uchiita politics, what are we going to be tomorrow? You don't just follow people. Hapana politician anokuitira chinhu. Garai maziya izvozvo maZimbabweans. Hapana politician anokuita kuti upfume iwewe. Unless if you are involved in corruption, zviri kuitwa kuZimbabwe zviye. Zvokuti politician anoita mapowers ekuti iwe bva pangu. Ndauya netsamba unothreatena majaji kuti ndipe tsamba, nyora tsamba yakati. Nyika chaiyo ingaseenze ichidaro. Nyangwe papurazi kana pakomboni. You can't operate like that. Saka hativei tibatani tione kuti Zimbabwe yedu iri kuita kupi. But zvandauya nazvo, the president is gone. He doesn't have powers as he used to be like a week ago or a month ago. Or some few days ago. He's already gone. Saka zvaenda, we need to plan ahead. We need to think of a roadmap. We need to think of a plan and then to move forward. I hopefully panozodedzerwa maningirikina, I'm sure zvinhu zvese zvine zvato ready. Tichangomirira comrade Geza tonzwa kuti vanoti chii nenyaya yezvakawiriranwa neplan iripo. And then we will discuss that. But I'm sure vari kuuya vari genuine. I'm sure vari kuuya vachirepresenta everyone. I'm sure vari kuuya vachirepresenta nyika kuti ifambe zvakanaka. Saka tikabatana tinosvika kure. Tikabatana, Zimbabwe in 50 years time will be competing with the other countries, powerful countries at the world stage. Saka ndo zvatotarisira izvozvo. We've got a potential to get there. But we don't have a leadership. We don't have people who are in charge. People in charge who can think about the basic things that we can do as a country to move forward. Saka we expect us
to come together to build our country and to get rid of these corrupt people, to get rid of these murderers, to get rid of these thugs, to get rid of these uneducated fools vari pamaposition vari kuita basa rekunotenga madoctorate degrees vachinyepa kuti vanawo and stuff like that. We don't want that kind of bullshit. Saka hatiite sei, hatibatanei, tongomirira, let's be patient. Musa accusane because vanhu vaya vanosapota vakapuwa mafoni vaya vakutanga kusenda mamessage anoconfuse vanhu vese. Don't even listen to that bullshit yekuti hanzi comrade Geza vakapuwa mari vakazodai haikonai kuteerera zviya haikonai kuti chauya chese ingawani munoiziya ZANU-PF ndozvavari kupira vanhu mafoni. Saka muri kuti vari kupira vanhu mafoni kuti vafonerane kuti mombe dzarasika. Saka any information iri kuuya inokonsena nekudestabilize demonstration iri kuuya, just ignore it. Anything chiri kuuya chekuzonzi ningi akazodai aiwa, just ignore it. We need to be focused. We need to know what we want. We need to know how we are going to do it. Saka takamirira signal tinzwe kuti what's the plan, what's the way forward, what are we going to be tomorrow. That's what we want to hear. Hatisi kuda zviya zvekuchonzi pamberi naningi kana kuti political party. No, we are tired of political parties. Be opposition, be the ruling party. We don't want to hear any political slogans when you are dealing with the national issues. Hatidi kuzvinzwa zviya ndozvauraya nyika yedu for 40 years kusvika tisvike patasvika apa. Saka Zimbabweans, thank you very much. Ndatenda hangu moswera zvakanaka.